Right, maswera sei vazukuru vasekuru sei nti kwese kwamuri. Can you please confirm kana muri kundinzwa? Ndokumbira mungoconfirma kana muri kundinzwa. Hey, vazukuru mauya. Thanks very much for coming. Number iri kukura kudaro 54. Thank you so much. Thank you very much. Ndati ndiuye uzochema kuneme vazukuru vangu. Ndimana mai vangu futa. Hadzi mwana asingachema anofira mubereko. Saka zveshuwa sekuru anogona kungozomuka vachinzi vafa mangwana mukazoti kusekuru zvaiva munhu aingosekerera wani. Pane zvine zvichitonetsa vasekuru anditi maita basa mauya handisi kuzopedza nguva regai ndange nokukwazisa. Tafadzwa chikonyora zviri kudii muzukuru wangu. Thank you very much. Thank you so much for coming. Thank you for your support. Ashley Karembera zviri kudii muzukuru, waswera sei kwauri? Thank you very much for your unwavering support. Ndinotenda. Lynette Mercy zviri kudii? Thank you so much for coming. Lynette Mercy, thank you so much nesupport. Comments ako ndiri kumaona. Marcus Banda zviri kudii? Zviri kufamba here muzukuru wangu. Thank you very much for coming. Thank you so much. Kana nagogo pane zvakazoitika. Nagogo pane zvakaitika. Tichazoitira live nyaya yagogo iyo yanditi. Thank you very much. Junior zviri kudii? Junior Chitomba. VV, thank you very much. Thank you very much nekuuya. Samuel Manyimo, thank you very much. Princess Sakubona, you know this lady here, Princess, I love her so much. I love this lady called Princess Mamte. Always she supports us. She supports Saint TV. She supports the family. I know support Uncle Saint. Thank you very much. Abigail Dengwan, thank you very much for coming. Zviri kudii muzukuru wasekuru Saint? Charlotte. Wazvizwa ndichapinda mawana. Kana mawane mamwe aya ndikudaidze vazukuru. Ndikudaidze. Mamwe ndiri kudena ndangu ndodena ndakataurira kuti chifumuro tichingoti. Kana izvi ndezvefamily izvi ndezvefamily hazvisi zvemastreets esocial media. Izvi ndezvasekuru nevazukuru vavaniti ruva rache ruva vanzara naruva hanzi ndachizwa kuti ndichapinda mahwani. Haiwa ndiri sekuru vevanhu ini. Kupinda mahwani naniko wandotya. Ndo zvakamboita munhu anotya here. Vanhu vandototya kara. Regai ndikudze vazukuru. Vanhu vandinototya zvisingaite. Vanhu vandinorespekta. Not kutya as such, but the only people I respect. Vanhu vari very loyal ku Saint TV. Vari loyal to Saint family. Not vamwe vese ava tinotopa mbiri nekutaura pamusoro pavo ava naka nebasa vatotopa mbiri nekutoti isusu the more we talk about them tine tichitovapa relevance. Vana nebasa vana kana sent ravo ravo takambodya kana sent manzwa vazukuru. So tinongataura chokwadi chedu chatinofunga handiti. Handisi kuda kujamba vanhu vandiri kumoresa. Ndanda kusika zvandinyorerwa dzanzi wakukwata. Iwe handisi kuda kujamba mazita. Handisi kuda kujamba evazukuru ane.
Charlotte, okay. Plaxidis Goera, Zurudidi, thank you very much for coming. Tete Rosi, ku Cape Town, kurise. Masquera say, Ashua mufana to vunduka, mozo sekuruga. One thing about me, whether I'm sick, whether I'm strong, whether I'm weak, whether I'm always smiling. I'm always smiling. I try by all means kuti pandoita video randoita video rega rega even even zvinhu zvakamira sei, even zvinhu zvakamira sei vazukuru, even zvinhu zvakamira sei. Like this at the time, do you know last week ndakaita video panapa. After doing video, ndakaita video yet the next day. Then after ndapedza video, kuma around 10, 11, ndakanorora kuhospital. Do you know that? Nobody, hapana kana munhu one akazviziva kunze kwa1 muzukuru wangu akauya kuinbox akati sekuruka ndaona video renyu. Ndonatsokuzivai kana muchifara. Pana vanhu vakukwanisa kundicalculata 1 or 2. Zuva iroroka ndakatonorora kuhospital ndikanoita 2 days. Ndisiri kunzwa zvakanaka. I try by all means kuti pandouya panapa vazukuruka, pandoita every video ka, musaone zvinenge zvichiitika behind the scenes. But today I've decided to come. And tell you anything. Varaidzo zvekudidi. Thank you very much, Sasha. Sasha. I'm going to say what zvandakunganzirai pano nhasi handiti. Samuel zvekudi muzukuru wangu. Emily, thank you very much. Faith Marimo, makandikoshera to tell you the truth. Without you, daisina kusvika pano azukuru. Tatopinda mu 24,000 subscribers. Tatodongorera mu 24,000. These people vakandikoshera. They are my family. I love you so much. I love each and every one of you. Grace Chikua, Augustine Mukwenya, thank you very much. Thank you so much. Varaidzo Gwavava, thank you so much. Spilile Madure, thank you so much. Shingiti, Grace Madzamuse, Junior Chitomba, Simba Chips, Evelyn Shapala Shaps. Yes, Evelyn, thank you so much. Ndikukuona mzukuru wangu, thank you very much for your unwavering support. Same applies na Shwema from Dera akasubscribe. Akwanise kujamba video. Ndinoona kuma comments. Thank you very very much. Thank you very much. Pane mazita anondoresa nehana ipopa naapapa nekuda kwesupport. May the good Lord bless you. From my heart, Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborere. Right? Biula Piri, thank you so much. Hilary Vimbai, wakanyanya iwe, wakanyanya. Thank you so much. Right, ndikutsvaga vandisandataura nawo. Imash Ambokish, takutaura chiruze. Imash, thank you very much. Thank you so much. Memorize ndepi. Uchinda wangu ndamboshanda naye ndiye mazuva ndakambogara kuSouth Africa. Ndiwe here Memorize. Confirma pasapo ndone message yangu. Kana uriwe kandimbokupa special greetings. Still ndikukupa special greetings mzukuru wangu. Thank you so much. Precious Mwanika, thank you very much. Catherine Fudzwa, Shwema, Notice Madzimure, Nora Dube, Nora iweweka, Nora usaite uchitiza sekuru. Julie Mbuswere Weshiri, thank you very much. Victor Jordan, Mavis Mafusire, Elsa Majiga, Nobedi Nyakubik, Makawandisa wazukuru wangu. Thank you Victor, Suzuki Nezi, Paddington, Lillian, Hazonat, Ivan Stapi, Farisai, Primrose Mugoni, Raphael, Lillian, Farayove, Alice Mpotsa. All right. Queen Aquila,
mazaira kuti Queen Aquila ane YouTube channel yake, vanoita zveacting. Chimboendai munocheka yakanzi Aquila BJ. Ndiudze pazasi Queen Aquila kuti yakanzi chi channel waiti woda kuzochinja. Brian Herbert, Karen Musaerengara. Okay, Elsa from UK. Hello mzukuru, kuri sei kuchando. Nemaramba Sandra. Okay. All right. Vazukuru wangu makawanda. Patrick ndideo. Bella Chino uri wekupi? Bella Chino uyaondiudza kuti uri wekupi? Wagona uri munhu wekumaraini kwangu. Ndine mumwe shamwari yangu andakaenda nayo college ainzi Tinashe Chino. Ihanzvadzi yako here uyaondiudza. Iwe Bella Chino. All right. Samson Magaya, Peter Nati, thank you. Ruvimbo, Grace Chivasa. All right, as you are becoming lighter and lighter, my lights, to be honest. My lights at Neta Kaisa. All right. I know Azona, my lights. I'm such. My lights are near Mutata. Tinema lights, Mamma Ataka Traga, so using coach Kisamsaro and All right. Dexter, Charity Moyo, Edward. Okay, Lillian, Ashley, Abigail, Noreen, Matavire. Okay, Alice Chakara, Beauty. Vazukuru wangu. Right, nyaya iripo vazukuru ka. Sekuru wenyu havasukwa zvakanaka. Ndangondiri kudaidzei kuitira kuti mangwana ka. Unoziva kuti mangwana vanhu vanozotaura kuti akaregerei kutaura munhu asisipo zveshuwa. Andidi. Sekuru vandori neimwe condition imwe yavainayo. Last time last week ndakatomboita mazuva ndiridori kuchipatara, but mune musingakwanisi kuziva because pamwe pachona tinenge taita mavideos, pamwe tinenge taita 2 mavideos or 3, so tinobva tamapusha kuti aende mberi. Pasekuru zvinhu zvakatooma, vandone condition yekutoti mukangozonzwa kuti sekuru wedu hausisiko ka. Ndinofara because we've got more than 600 videos. We've got more than 600 videos. I'm not saying this kuti munzwe tsitsi kana kuti kudii, but I'm so glad because I've made you guys every day. I've kept you entertained. Even pandemic ndisiri kunzwa zvakanaka, I try by all means ndozama kuti ndipandouya pamberi pekamera ka hamusakwanise kuzviona. Why? Reason iri yekuti I know there are some people who are very loyal. We've got a lot of people who are very loyal to Saint TV, so I have to be loyal to them as well. Those are not video redu nyango rikaonekwa nevanhu 5 hazvina problem nena, handitarise kuti maviews aita mangani. As long pane aona video redu, pane munhu anga achishayiwa hope atowana nyaya yekutoti ange iri inomudistracta, inomuentertaina, ange ari updated. My heart, I've told myself that this is what I want to do. YouTube is what I want to do. YouTube is my life. And kuti iwewe uri kwauri, ndine muzukuru wangu ari panapa, umwe ari kuUnited States of America, umwe ari kuIreland, ndine muzukuru ari kuSwaziland, ari kuSouth Africa, Botswana, Beira ndaiona iri panapa, ndaona Namibia varipo vazukuru vangu. Mukagara muri updated muchifara,
especially muchifara vazukuru tikaona zvatinotsiurana, then my heart ndine ndatozadzisa chekuraramira musiwo. You get the sense? I love what I do. I love each and every one of you. I love each and every one of you. Kana kune chinhu chandaifunga kuti dai Mwari vaigona kundipa, ndaida kumboti mese makadai vazukuru vangu ndikuunganidzai pa one place ndimbokuonai mese. Some of you I would love even to touch you. I would love to impress you. I would love kukupaiwo mahagi vazukuru vangu. I love you so much. Vanonyatsonzwisisa kana zvandiri kutaura about how much I love you are those people vanotaura neni kuinbox. I try by all means kuti ndikupe attention, no matter kuti muripo 100 and something vanenge vachida kutaura neni at the same time. I try by all means kuti ndikupe attention. I try by all means kukupai attention mese makadai. Sometimes ndakatovhura WhatsApp ku PC, sometimes ndakavhura nekufoni ndichida kukubatanidzai mese mazukuru. But to tell you the truth, pamberi apa pane condition yasekuru vakamboenda kuchipatara pakaipa. Changonetsa chete ndenyaya yekuti tirambe kunozwa kuti mahospitals eabroad unenge wakuda mari, insurance pamwe inenge yapera nenyaya yekuti zvinosanganika nevanhu zvakawanda handiti. So vanenge vachida kunge vari vanobatawo sekuru kuti vange vari vanoziva kuti hapana chakaipa, kuti sekuru kai handikwanise kukuudza, in fact handikwanise kuti ndikuudzei panapa zvinhu zvizere. Aiwa kana positive muzukuru asati abata hanzi mabatwa positive. Aiwa utano huchiripo, musandityire. Handiti kuti handisati ndabatwa positive. Lulalula yachona chaiyo chaiyo. I'm so glad because ndakatomboteswa mai. Lulalula yachona ndakatoiguma kare, like for real. Kutoita lulalula chaiyo chaiko. Kana aripo anoti uri kunyepa wakapedzera kurara nene last 6 months ngaauye zvataura. Ngaandiise to shame. Kana aripo anoti akapedza kurara panyaya yeutano apapo ndichiri right. Antoriwo macondition. Handiti pandikakudza kuti last week chakaposa chatondiuraya my BP yangu yangorise yandisingatozviwe kuti zvakabva nekupi. But time yandakazoenda kuhospital BP yangu yanga yatondiisa pakona kudai. Yanga yandiisa pakona. Do you know kuti BP pane kukwira kwekuti kusiri normal, then yozonzi kudzika kusiri normal, kunzi yadzikisa futi zvokutoti kana yemwana mudiki chaiye haidziki kusvika ikoko, zvokutoenda pakona chapo chaipo. So pakaipa vazukuru. So nyaya iripo kana pane vanoda kusapotawo sekuru vanongoti sekuru toda kumbokusapota iwo sasekuru, because some of the things tinotaura nevamwe kumainbox vanonzi vanotoziva some of the things zvinenge zvisingazode kuti tinge tinotaura panapa, but you are free. Vanongotiwo sekuru vedu muchiri vapenyu toda kumbokuti mumbomwawo drink. Nhasi ndiri kurida drink. Asi ndambodyawo ndambomwawo drink revazukuru vangu panapa. Handiti nhasi vanoti sekuru tiri kungonzwa kuda kumbokupai drink. Handida kuzozwa zvakawanda. Regai ndinyore phone number panapa. Ndaisa link vazukuru. Ndaisa link to all those who want to come and join us. You're welcome. You can come through. Let's talk na sekuru. Tichito comfortana. You are my family. You are my family, and without you, there is no sugar panapa. Without you, vazukuru, let's be honest, there is no sugar panapa. Amen. Amen. I receive, Bella. I receive. Amen. I take it as a prayer. Amen. Amen.
Okay, ndaisa link vazukuru. Ndrungokupai ma 1 minute ekupinda mustudio handiti. Say whatever yaomru. Handiti. Yes, mzukuru wangu mkuru. Ndisango mrisei. Ndiri right zvekudidi. Ndizvo zvangu. Mrisei. Handiti. Ndiri right. How are you feeling? Handiri right. Ndakatorara moso ndakatorara. Ndikwanisi kugara pasi. Kumira usakugara kana usingati wakwanisa nekumira usati. Handiti. Ndigoni kumira, ndigoni kugara. Ndinotongoitwa bedridden. Ndongotopuwa chikafu ndakarara saizvozvo. Shame. I just pray kuti Mwari akuitire zvakanaka. But one thing I love about you, not I like, but I love about you. Unozwa kuti whenever pandokufunga muzukuru ka ndinonzwa simba rakanyanyisa. Makada kundipa manyemo. Aiwa, ndinokuudza chokwadi because you are one strong lady. You are one strong person wekutoti chokwadi handitogone ne one strong lady. You are one strong person wekutoti handitogone ne one strong. All right, Lillian. One strong person. Lillian. Zora volume imwe gadget kana une laptop. Lillian. Zora volume TV kana une laptop. Lillian. Alright, rega TV kana une laptop. Alright, ndamboku mute andidi. Regati ramba uri pa online. Usabe online Lillian andidi. Sister Mkembe wakaconfirm ire. Sister Mkembe from Zimbabwe wakaconfirm ire. Yes, she just confirmed with Zoneva Kaiwana Mari. Thank you very much. Neku supporta Pasaratina Rore Kusendi Saint Foundation. Thank you so much. That's all right. Sekuru nangoti ndikone face yenyu ndaona mnapanika ndikati kusikulo chief. I wasn't meaning to inda pa internet nasi. Alright. Ndaona notification ndikati ango chief. Alright ango regain ndakarara. Torwadziwa. Thank you. Get well soon mzukuru wangu andidi. One day I will share your story with the family. Kuti vangoziva kuti kana kune vanhu vane machallenges ka machallenges ese ka tinogona kumakunda. This lady you see here ka, she's very strong. She's one strong person pavanhu vese vandasangana navo so far ka. She's one of them vanhu vakasimba. And thanks very much nekuva strong mzukuru. Oh, thank you Sanku. Taura ku. All right. Thank you much, love. Love you. Bye. Bye. All right. Thank you much, love. Lillian. Love you. Bye. Hello. How are you? All right. Thank you much, love. No para, Zão. Bye. Hello. How are you? Kutipeka madetails tikuisire mari yedrink. Aiwa, madetails ndinotokupa zveshuwa. Thank you very much. Thank you so much. Tikuisire mari yedrink. Aiwa, madetails ndinotokupa zveshuwa. Amen. Irida bounce back. Chimbobvisa ma hands free apo. Chimbobvisa ma. Aiwa, mabvisa ke. Hello. Wakundinzwa? Hello. Ichade kuti titaure tesenda. Ichade kuti titaure tese chichakuitika. Hello. Chimbomadzorera achakunzwe. Hello. Hello, achakunzwe muri kumunzwa here muzukuru wangu?
muri kumunzwa? Oh, yapa mute. Waenda pa mute. Try ku unmute. Yapa mute. Pisa pa mute. Yapa mute. Handisi kukunzwa. Hello. All right. Itasoka Linet. Lilian. Lilian Liwai. Urundinzwa. Kana urundinzwa itaso. Kana urundinzwa wave. Just wave if you can hear me. Lilian. Ameno chicha itika phone yako yaenda pa gadget yako yaenda pa mute kuno kwa risk kuva. Oh. Ameno chichi ruitika. All right. Rega ndikubvise ndikudzore. Okay. Right. Urundinzwa ere? Waundinzwa? Urundinzwa ere Lilian? Lilian? Lonia Gombe yako patience. Alright, takukuzwa. Makundinzwa. Jawo. Ma details enyu ndiri ku UK kuno kundinawana sei tikupei mari yedhiki. Rega tange nekutenda. Thank you very much. Mune musikadzwa kwambuya vari kupi? Nambuya pane zvakazongoitika, pane zvakaitika, but she's a nice person. She's a very nice person. But munozwa kuti takagara pasi nambuya ka tikataura nyaya yedistance. You know she's in the States. She's in the States. Pamela Madzipo, Rose Muzinza, Audrey. All right, moti pa ma details Panashi Nyadinga. All right, ndaisa phone number. Ndokumbura ndinyorere pa WhatsApp hapo. All right, WhatsApp number dzandaisa. All right, no problem. Regentore picture ne phone yangu. All right. Thank you very much. Thank you so much Wazukuru. Thank you ne support yese. See you who is here. Gandisi. Anenga wachaita something pa next video. Next video chatana masai. Ko yakanzi plus 97 muri kupise kuni. I went to same one. Ndruku UAE. Togara ku Dubai. Same level. Dubai. Same level. All right, sekuru ndokubata. All right. Thank you very much. Thank you, Lilian. Thank you so much. Love. I do not have fast, but she does. Joyce word. All right, Vazukuru. Thank you very much, Lilian. Thank you so much. Neyo support. Thank you so much. Pane zvimwe zvichiitika Vazukuru handingazomboye panapa chokwadi. But inini I'm one person anofarira kuti zvoni ndikukone muchifara. Ndiri munhu anati handigone kurega kunakirwa nekuseka zvangu. Izvozvo even those vanotaura neni vanotaura neni ku inbox vanozwa kuti Sekuru ndino accommodate everyone. I accommodate everyone. And thank you very much Wazukuru. Ndakava ne-family, you know, panapa pa Saint TV ndave ne-family. There are some people vamwe vandotoshuwa kuda kutonoona ku Switzerland vari panapa. I've met people from UK, I've met people from Ireland. Ndine vanhu vandoshuwa kuti dai zvaiita kandaenda ku Cyprus kunoona. Ameno ndichazvibatanidza sei. But I really love. Ndikaenda ku Zimbabwe Wazukuru, I promise you. Ndichaita ma videos vamwe vachiona ndiri mudzimba dzenyu. Ndikaenda ku South Africa,
I promise you, this is a promise. Ndichaiuya kudzimba dzenyu kuzoita mavideos. Pamwe ndatozoita mavideos ndichitokudzai kuti nhasi ndiri kumba kwaTowers Timan. Nhasi tina Towers Timan uyu ari apa. Tiri kuita taura guwa running. Anditi pane vamwe vanozoda kutora zvinhu zvachona kuzviita too personal. Vada kunyora message. Ndaisa WhatsApp number apo. You are free. I will make sure that I will read your message nekupindura mzukuru. Anditi thank you very much. Thank you so much. Ndinopindura ma messages enyu. May the good Lord bless you. Inzwaika vazukuru. Ndaisa link. Ndaona pane vanhu vakawanda vanga vachida kupinda. Pindai vazukuru. Pindai mustudio tizotaura. Thank you Lillian. And thank you very much. Message yako ndaiona. Thank you so much. This Lillian. All right. My messages tukumaona. Vazukuru. Pane zvakawanda zvinesvitika. Those who know vamwari panapa vanotoziva kuti zvinesvitika una sekuru. The likes of Nubian Queen Spiwe ambopinda panapa. Let's pray for Spiwe vazukuru. Mamona Abuda, and she always supports. I love this lady because right now as I'm talking to you, I ended through operation. But as we talk to kwanza kana usimuka kana kumira, but she supports Saint TV, she supports Saint Foundation. Zvakanyanyisa. Ari kuchando ku UK. Haasikunzwa zvakanaka, but ndikakudza kuti akatobudza kuti I will be paying my subscriptions ku Saint TV Foundations. Right now tiri kuda kutenga ma blankets ku Saint TV Foundations ekuti tiendese ku home kuya kusimba raMwari before June. Every month ari kutipa subscription yake. Nezuro chaichai, I think nezuro day before yesterday akatotumira kuZimbabwe kuna treasury wedu mari kuti tinge tinosupporta this foundation. There are some people vanopa support imwe yekutoti handigone nawo vazukuru, handigone nemi. And I've got my sister. Pane time yandasiri kuenda kubasa. I've got my sister. I love this lady so much. Kana vane vanoziva, she doesn't want me to name her. Panda kutongosvitaurawo hangu. Because munhu wekuti I appreciate her. She's like my own sister. In fact, she's my own sister. And vari pano Tete Rosa. Let's go and subscribe to channel yavo yakanzi Rosa N. And ndikakudza kuti there was a time yandasiri kuenda kubasa sometime last year. Patime yakatanga zveCovid. Do you know that she even paid my rentals? She paid my rentals. Vakatombonditi hanzvadzi yangu tell me natsondiudza kuti zviri kufamba sei. You know, like an elder sister who is concerned with zviri kufamba sei, chichiri kuitika. Unozwa nomborega mira kutaura until ndakutozvitaura nhasi. Until ndakatozovaudza kuti vatete zvinhu zvamira so. Immediately vakabva vaita something. That's how this family is functioning. That's how the family is functioning. Pane vamwe vanhu vane love, vanotori nelove imwe yekutoti unotoshamisika kutoti do you know this other day after show sekutaura kwatiri kuita ikoko after show umwe muzukuru wangu from United States akabva angotora phone number dzangu obva anditi sekuru name your wish zvokusangotamba kuti tingondiudzai wish yenyu kuti chicha muri kuda. Ndikatotaura sekutotamba kutoti immediately akabva andisira umwe womuzukuru ari kutopinda mumba muno maanoziva kuti sekuru vanofarira this fruit. Unomaziva here mafruit. Thank you very much muzukuru mukuru. Thank you very much. You want to
To blend something. Oh, you can go ahead. You just close the door. Pachaitika noise mbishana wazukuru mkitchen medu makuda kubikwa saka ada kushandisa blend handiti mondiregerawo ndanditangita kanda apolo ipapo kana ndakabva ndaona Western Union ichigogodza pafoni kuti tasvikawo. That's how people, that's how other people love you. So Mwari akuitire zvakanaka vazukuru vese vasapota Saint TV, even mukanzwa kuti nhasi sekuru hakusisina. Ndogara ndichiita majokes kune rimwe group, ndogara ndichiita majokes nevanhu ndichiti ukaona usingamboise foto rangu, but kana ndichitaura batai mazwa zukuru mangwana muchazozvitaura zvenyu, but muchinda uya aitombotaura sekuseka achise kana ndichitaura batai mazwi ndogara ndichiudza vanhu kuti kana kune munhu asati akamboisa paprofile pake kana pastatus pake kuisa foto rangu, pandinenge ndazopfuura ndaenda kunova nasheka hausaise usaise zvako anditi vanotoda chaizvo vanotoda sekuru this is the time yekutoposta because mangwana upenyu ndehwaMwari anditi thank you very much, thank you so much. Ndiri kuona vari kushuva vari kunamata kuti get well soon. Thank you very much. I will be okay, but I will continue doing this. Nyaya YouTube, I will continue doing it until death put us asunder. Until death ratiseparata. I will continue kuva nemi, whether I'm sick, whether I'm admitted. This I've told myself, that even if I'm admitted, I think maybe kana pane 1 or 2 days and patakatanga kuita ma videos pano pa YouTube, maybe it's only 1 day or 2 days and akajamba, but I've tried kuita ma videos each and every single day. I've tried to do this. Ndauya kuzodzidzisa umwe munhu kuti une passion yako, une zvimwe zvinhu zvaunoda kuita mulife mako. There are some things you want to do. It's not too late. Usamirire kuzondudzwa naningi kuti you are the best. Iwe, pandakatanga YouTube channel inoika, patakatanga kuuploada ma videos, a lot of people, vamwe vanga vasinga believe in Uncle Saint. Vamwe vanga vaiti kana ndichitaura, vamwe vaiuya vachindinyomba kuti izvi zvauri kuita ndezvananingi, izvi zvauri kuita ndezvananingi, zvauri kuita zvinombokufita. Even up to date, there are some people who doesn't appreciate you. Rega ndikudze muzukuru wangu ndikudzidzise chimwe chinhu. Never let anyone pull you down. Kana kuri kunzi kutengesa pane vamwe vanhu vanonzi iwe haunofita nekutengesa zvakati, iwe haunofita nekuita basa rakati. But let me encourage you, somebody. Today we have got we are marching towards 24,000 subscribers. But pandakatanga YouTube channel, I didn't know kuti ndaitozvitasira pasi nini pachangu ndichitofunga kutoti ndinofollowewa nani until ndakazogaina confidence yekuti I can make it. Even pandakatanga kutaura, I didn't know kuti one day we will be having 4 million views. Check pachannel panapa, check endai kukona kwakanzi about, enda unocheka pachannel panapa, you will see kuti we are just close to 4 million views. 4 million views now. Go and check my channels mamwe evanhu vakatanga kare, vamwe vantu vane makore vachiita YouTube. We just started this YouTube muna May last year. Was it May, June? Yeah, it was May, around 26 May. Patakatanga kuupload our first video. But kukudza ichokwadiga, things zvaitika so fast. Zvaitika so fast to an extent yekuti neno ndinotoshamsika. But rega ndikudze muzukuruka, never let anybody pull you down. Ingava health yako, sometimes usamiswe nekuda kwokuti umwe munhu anobva kudza kuti ini ndinorwara, ndachikuradza ispiwe abva panapa.
spiwe condition ukanzwa kuti tichazotaura naye pamberi apo ndichamuconvince kuti auye tizomboencourage umwe munhu. Ukanzwa condition yake ka you will cry. Ukaona usingabude musodzi ka wanzwa condition yake unenge wakasimba kutotaura kuno kwapinda mustudio, not because of anything, because of the love she have for Saint TV, she have for Saint family. Life yaanayo kuna Uncle Saint. You get this? So nruti kudi, if you love something, no matter you are sick, kangani muchienda kubasa muchirwara. Why? Because munoda mhuri dzenyu. You love your family. You love your families to an extent yekuti zoni kunyange ukarwara unongo decide kuti ndichaenda kubasa. Anditi, so nruti kudi vazukuru, usatendere munhu anotaura zviri negative kukumisa. Usatendere vanhu vanotaura zvisingaite palife pako kuti vamise chiroto chauinacho. Anditi, never let anybody pull you down. Ndaisa link vazukuru, uyai muzombopindawo mustudio. Umbozondiudzawo experience yako yawaifunga kuti apa ubude. Kana une experience imwe yawaiti sekuru, I want people to hear about this experience. Ndaifunga kuti handibude. Ndaitofunga kuti apa ndinofira apo. Ndainzwa mweya wangu uchibuda. You know, the day I lost my family, zuva randakarasikirwa nemhuri, zuva randakarasikirwa nemudzimai, pandakanyorwa tsamba yaya ndakanzi zvapera, ndakanzwa ungati mwoyo wangu wabuda wazukuru. Ndakanzwa ungati mwoyo wangu wabuda watsvetewapo. Ndakafunga vana vangu ndikasaw my kids that are going to grow up in a family yakaseparate. Ini ndakakura mufamily maivana baba namai. Ende ndozvinhu zvandaidawo kupawo kuvana vangu kuti vakure vari mufamily yakabatana. So ndakaona ungati it's over, ndapererwa. But ndakazoti ndagara ndakabva ndaona nezoti akaita story yedhisa the guy akaobatikidza mukadzi wake, mudzimai wake akarara neumwe munhu obva azviuraya. Muchinda uya anonzi Nyasha wekumarondera. Anonzi Munya. May his soul rest in peace. Anditi. But vazukuru, ukaona munhu, ukabata munhu wako, waunofunga kuti ndewako, ane umwe munhu, usazviuraye muzukuru, usazviuraye, chitonamata utotenda Mwari kuti Mwari kudzwai. You have revealed mabasa emunhu uyu, mandiratidza true colors emunhu uyu. Waita move on life yako. You never know life muzukuru, unotosangana umwe munhu ari better than that person. Unotozosangana umwe munhu ari better than that. Also nekunzwa my experiences evamwe zvakandibatsira. Nemwe shamwari yangu yandaishanda nayo akandiudza kuti shamwari yako nyaya haina nebasa rese. Ndikati I have lost everything guru wangu. Ndarasikirwa nechichi. Skanzi nyaya yako haina nebasa rese. Ini ndakatosvikira mukadzi wangu mupenyu mufesi ye. Anditi, you can try again wazukuru. Ndikuona malink enyu yekuda kupinda mustudio. You can try again to come through. Anditi, uyai tizotaura. Skanzi nyaya yako haina basa. Ini ndakasvikira mukadzi wangu ari pambedha pangu neumwe murume vasina kupfeka. Ndakatomusvikira vachitoita. Ndakatopinda mubedroom mangu ndikatoona mai mwana vachiscreama zvisingaite. Achiti hanzi zvakanditorera more than 6 months kuti picture yachona ibude mupfungwa dzangu, because ndaingo ndaifamba nayo, so ndichiona mukadzi wangu kana kune chinhu chinorema kuona mukadzi wako ari pamusoro pake pane umwe munhu. Muchinda yeye akazviona.
ndiye munhu akandipa simba akati saka nyaya yako yauri kutaura iyi ndakane basa rese. Mai vana vatori nevana 3 kubva ipo paya pandakasiyana nawo kuzvitata kuzotaura ini ndapinda muma1 kanzi mai vevana ivo vaya vacho vanawo mwana 3 with 3 different men. Iye ipapo manje anga arora mukadzi akadzidza zvisingaite, mukadzi ane basa rakadarika rake, zvinhu zvake zvichitofamba zvakanaka, achitoseka achitoti but ndofunga kuti ndakapotsa ndapinda padepression nenyaya yemudzimai wavo. Why ndakapotsa ndapinda padepression nezvinhu zvisina basa rese? Why? Ndikati ndasvikanzi mukadzi wandinaye zvezvika munhu anongondita ndigare ndichisekerera. Ndakaroora munhu wachaiye ndotombozvidemba kuti ndakawestere time kudai kwainzi ndaizobata vachibatwa positive nemunhu asiriye ndichiwesta time. Do you know kuti unozopiwa umwe munhu mulife mako muzukuruka wekuti neweka unotozoti kunai Mwari maindiregere ndichiwesta time nevanhu nemunhu wewo yamakore ese. Wapiwa munhu chaiye. What am I saying? Ndiri kuti usakanganisike muzukuru. Whatever zvinouya mulife mako usakanganisike. Handidi usakanganisike. Indiri panapa I am one person anga atopererwa nelife, kupererwa chaiko chaiko. But today I've got all of you. I've got each and every single one of you as family. Azoti ukaita zvekurambwa unombozvitarisawo zvifunga kuti asi pane zviri wrong pandiri zvekuti hazvinatsoita kuti munhu ange achinongedzera kuti ndiye murume wangu. Unotanga kuzvisvoora. Confidence iwewe pachako unoluza confidence. Munhu ukarambwa mulife unoluza confidence, wofunga kuti pamwe pane zviri wrong. Hapana kana zviri wrong pauri muzukuru, bvunzai nini. Hapana kana zviri wrong pauri. Kana uri munhu akarambwa neumwe munhu wakadadirwa mulife mako neumwe munhu, usatombozvinzwire tsitsi. Hapana kana chinhu chiri wrong pauri. Everything is on point. Munhu akatokusiya kandi akatoita basa, akatongokuudza cheto zvoni, imimi munenge muri nani, tsvagai vamwe vanoenderana nemi, inini handifite. Manzwa zukuru. Life chaiyo. Life ukaona utano usiri kubatana, utano hwako usiri kubatana ndoda ndikuudze chokwadi muzukuru, usazvinyanyozvinzwira tsitsi stere. Everything in life happens for a reason. Ndakamboerenga Bible. Is it Luke chapter number 22 verse number 31 to 33? Jesu paitaura nyaya kuna Peter, paitaura nyaya kuna Peter kuti Peter, Satani akumbire ari kutoda nezvako. Pauchapinda napo apa pakaoma. But kana uchinge wazokunda wave mberi uko kana wazokunda wave mberi uko, zvichazobatsira iwewe nevamwe, zvichazobatsira vamwe. So what am I saying? Ndiri kuti muupenyu hwedu no matter patopinda napo wazokuruka, never ever usatozombo discourage yewe nemasituations. Usadiscourage yewe ne-any situation mulife mako. Usadiscourage yewe zvachese ne-any situation. Usatendera umwe munhu kuti nekuti akakudza kuti zvoni akakudza zvini negative about you, usamutendere kuti zvoni zvipinde zviklike muno. In fact, never spend your time nevanhu vanofunga zviri negative. Usashamwaridzane nevanhu vasingataurawo zvinhu zviri positive about you. Taura nevanhu mulife mako, wirirana nevanhu vanoona zvinhu zviri nani mulife mako. Number 1, taurawo nevanhu vanokuinspire. Munhu ane story inokuinspire. So
kwete ngotamba nevanhu vekuti ndiwo unenge uri inspiration yavo. Kurozvoni iwe hauchisina kakumwe mberi kwauri kuda kuenda. Wirirana nevanhu vekuti mukaspenda time, you know myself, kuinbox chaivo ukandiona nichichata paWhatsApp, I spend much of my time not nevanhu vanongoti uncle zviri sei uncle bobo ime. I love hearing stories dzinondinspire. I love telling stories dzinoinspirewo vamwe. Stories dzekuti kana pane munhu anenge ari a single dad, I'm a single dad, and not kuti tinge tiri tinongotaura nyaya dzekusvora vakadzi. Hatifanira kuti nekuti takapinda nepatikapinda napo ka tongova vanhu vekuti tine chingosvora vakadzi, because there are some ladies out there, some very beautiful sweet ladies, vakadzi varitori straight vekuti hausati wasangana naye chete ka, but she is there, she is out there. Not kungotaura nevakadzi vekuti vanenge vachingokudza kuti varume vese imbwa. No. Variko varume kunze uko dzisiri imbwa. Variko varume vantori right vekutoti akati ada iwewe ka anotorevesa kutoti uyu ndada uyu. What am I saying? Ndokuti zvone vazukuru ka ngatirarame our life to the fullest. Ngatirarame our lives to the fullest. Kana nichitaura ndoda kuti mubate mazwi. I don't know how long we'll be together, but live your life to the fullest. Usamirire kuti hanzi zvinhu zvachona zvakaoma saka ndichazogadzirisa ndichazoda kuita zvinhu next year. Akuudza kuti next year unenge uchiripo ndiani? Akakuudza kuti next year is guaranteed kuti unenge uripo ndiani? Tinavo vanhu vatashayikirwa navo, ana Jalavu ndiana iziva kuti tine sisinawo. A lot of people vatisiya vatasingafungiri kuti vanoenda. Each and every single day, live like it's your last day. That's why in Eninga, every day panoita video, I try to put a facial expression yekuti zvoni kunyange mukazoona video rataita nhasika next year but one ndisisipo munogona kutaura kuti sekuru apa dzainakirwa. You have something to say, you have something to imitate. Mangwana mozoimitate kuti vazukuru vangu ndoda kuti mundinzwisise. You will have something to say. Anyway, so ndozva ndangoti nhasi nyaya ndangoya nayo vazukuru ka ndandati vazukuru kune vandawo nditengera drinki ka vanoti sekuru toda kumbokutengera drinki. Makasununguka kunditengera ndichiripo. Regai ndidye ndimwe drinki rangu ndichiripo. Regai ndimborinwa drinki rangu ndichiripo. Mangwana is not guaranteed. I've been through a lot. Takanatsondoratidza kuti noziva kuti when the doctors are explaining to you a lot ka unotanga kutoona kutoti unotanga kutoona kutoti zvinhu zvazvakatadai akanditrai kuda hamena kuti muchaonera da kumbokuradzai imwe hamena chii chiri kuitika neni mazuva ano. All right. Ganchazokuradzai kuinbox. See, I wanted to show you something. What is happening? I think ndichakurumidza kupedza. Tichangokumbira vanhu kuti vanoda kungopindawo mustudio vapinde mustudio, vamwe hatozotaura kuinbox handiti.
ndachida kuratidza zvakaita makumbo asekuru. Sekuru is not feeling well. Pandazofunga kuti anditi chazokuratidzai kune vachazonibata kuinbox ndichazokuratidzai. Ndipe drink vazukuru ndini. Umwe yadonitengera mafruits wako. Mumazuva here madatsi. Umafarira zvisingaiti. Pane muzukuru wangu andoigera mafruits tumwe. Yati tatongotoona kuti uchipinda nemukomana wedeliver. Totofarira zvisingaite tuni dodori. So ndiri kuti chii vazukuru? Upenyu hunorema, upenyu usanyeperwe muzukuru. Umwe munhu basa rakapera utaura kuno, but ane vana 4 kana 5 madependents. Zvikoro zvakuvhurwa. Izvo zvani muriziva zvikoro zvavhurwa mai manje. Umwe munhu haana mari yeschool fees. But let me tell you something muzukuru. Rega ndikudze something. God will make a way panoratidza sepasina nzira. Chako zviri kudi muzukuru wangu. Apa sekuru koma vane. Hello? Ndidati hapana kuti sekuru wedu warwara. Nyama dzachona yemuzukuru unotoshaura kuti chii chiri kuitika. Manje sekuru wakarwara zvino. Ndati manje sekuru wakarwara zvino zvinofamba mushe here? Sekuru anoita right. Sekuru mukarwara zvinhu zvacho zvinofamba. Aiwa regai tirambe tichinamata kuti mupore sekuru. Sekuru anoita right. Asi uyo anonzi sekuru Sendi mukanzwa kuti ainda. Mukanzwa kuti Sendi ainda, celebrate. Because I'm one person who believes it. Celebrate. Aiwa inzwaka munhu akaramba tichi. What? Tirakuramba tichikuonai, tichiri kukudai. Tichipo muzukuru, tichiripo, but in one way or the other, one day tinoparadza. And sometimes we have to accept kuti kana nguva Mwari ichinge yasvika, kana nguva ichinge yakwana, inini I am ready to come to you. Taura henyu sekuru. Unofana kunge uri wakagadzira. Ndangofara nachida kunzwa kuti sekuru wangu muri sei zva. Aiwa, sekuru are right. And I promise you one thing. One thing ndandoda kupromisa kuti each and every single day, as long as upenyu huchititendera tipiwa nguva naMwari, one thing I want to assure you, this YouTube is zvandiri kuita every day. I will do it each and every single day. Not because of anything else, but because of the love I have for you guys. Zveshuwa sekuru mungatotisiya tingarasikirwe tingafurwe nedzimwe dzinenge dzichiitika. Amufurwe. Mweya wasekuru unosimuka kugara pane umwe. Ndosaka muchiona kuti this channel you see today is Said TV. Let's share. One day I will invite you to the live. No problem. I'm set. Yeah, I know. Whose phone is it? So,
iyi Saint TV haisi yemunhu wani. Inonzi Saint TV channel. Ndeyasekuru nevazukuru vavo. So ukaona munhu anoataka Uncle Saint, you are not attacking one person. You are attacking the whole channel. You are attacking more than 20,000 people. And ukanzwa munhu anorwa na 24,000 unenge wakasimba. Unenge wakasimba. Bana imwe sekuru makati wakawandisa chaizvo. Taura zvako ko ifamily ka ndezvemhuri izvi. Ndezvemhuri izvi. Taurai. Saka uri kupita kudzwa. Zimbabwe muHarare sekuru. Usanitaurira. Ndirimo muZimbabwe muHarare musekuru. Tiringotambudzika tirimo tichengetwa naMwari. Aiwa, Jehovha Mwari anotichengeta. Uri kuona nhamba dzandaisaidza hapo muzukuru? Ukadzinyora idzodzo tikataura kuWhatsApp kawo zuva randinouya. Uri kusaidi kupi kwaRari? Kumandara ndiri kuGreendale. Greendale, right, good. Tikapiwa mukana wekuti tinge tiri tinopinda muHarare ka, I give you my word. Ukatora phone number idzoka ndinouya ndoda kuzoita video newe. Aiwa, alright sekuru, rega nditore nditaure ni. All right, thank you very much. Thank you so much for your support. All right. Sekuru, bye bye. Okay, bye bye. Sharp, much love. Right, thank you very much Wazukuru. Thank you so much for your unwavering support. Ndinokuda kukutendai. Alright, pana umwe Wazukuru wangu wada kupinda. Rega ndimboverenga ma comments. Anditi. Ndimbomanya ma comments. Beauty. I receive. Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much. Thank you so much. Joseph Mawedze, kurise kuIndia. Kwakadi kuIndia mzukuru wangu. Thank you so much nesupport anditi. All the way from India. Asia. Teresa. Teresa. Zuri kudisa zita wamai wangu. Thanks very much. Thank you so much. Precious Manika, thank you so much. I receive. Thank you so much. Thank you very much. Anna Lillian, what help do you need? You can take my number, Mzukuru, tutaura ku inbox anditi. Thank you very much. Thank you so much. Nobet, God bless you so much. Thank you so much. God bless you so much. Joseph, Anna, South Africa. Thank you so much, Anna, from South Africa. Ashi, thank you so much. Do you know that my first born is Ashi, and whenever I see Ashi, I see the connection. Thank you very much, Ashley. God bless you so much. Louis, thank you very much. Thank you so much, Louis, from South Africa. Zafania, your unwavering Zafika. Zafi, ukanzwa ndatoti Zafi unoziva kuti ndakuda kutotaura kana nhasi handitaure Zafania Mutsaga. Thank you very much. I receive. Muzana chaimo tofanira kupinda ndeti. Muzana. God bless you so much. Amen. Love. Winnet, I receive. My prayers enyu ndiri kumaona. Offness Taguta. Beira, thank you very much all the way from Mozambique. Chingiti. Shingi ndeyamboti asi mabato wa positive. Aiwa, hatsati mzukuru. Asa ndachitotaura ndichitoti kana pakati yonina handichapazive. Ndotonyara kuzvitaura izvozvo kuti
sekuru vanoitaura zvinhu zvavo zvese vachingoseka kudai. Nyange nezviri serious mufunge. Nezviri serious unogona kutozozvibata maybe next month kuti but mufesi uyu akamboita live achitaura zvakati ko. That was zvinhu zvanga zvakatoipa kudai. I'm really sorry handidi kuvhundutsai nekuti I'm one person wekuti kunyange ndichiita video chero ndisiri kunzwa zvakanaka. Ndambokudzai last week ndakaenda kuhospital for 2 days ndiri muhospital. But hapana akakwanisa kuzviziva because ndakaita video ranhasi neramangwana before ndapinda motikari kuti ndiende hospital. What I did ndakati rega ndiite video ranhasi ndobva ndaita video ndobva ndati rega ndichiita ramangwana. That's how much I love you. Ndobva ndaita video ready following day ndobva ndaenda. So nyange mukazoona video randaita nhasi mangwana you won't know kuti munhu haapo. Mune muchingoti sekuru tinawo. Inini sekuziva kwenyu I'm one person anofarira kuita malive every Thursday, Friday, Saturday. Handanga singaiteka nekuda kwezvi zvakatoti anditi. Okay, rega ndijoinise vazukuru vangu vepedyo. Halo mzukuru, vazukuru. Halo kule, halo. Zviri sei vazukuru? How are you? I'm fine kule. Muri kurwara neko nhai sekuru? Zvakaoma mzukuru. Wakomana zvino Zimbabwe anko akarwara toita segoni yayo diwe. Vanosimba. Sekuru vanongorwara varipo. Hapana as long mweya uchiri wakabatana soka. Aiwa sekuru vanenge varipo. Aiwa tokunamatirai sekuru. Get you soon sekuru. Thank you very much. I receive. Thank you. Bye. All right, bye. Much love. Pane vamwe vakatozombobvunza kumacomments zvikani sekuru indava kupera kudai. Kati ndimi kavazukuru mune muchindistressa kutsvaga nyaya. But some people actually can notice kuti sekuru hazvisiri. But tinoita right. Aiwa zvinoita bone zita raJesu sekuru tokunamatirai. Amen. I receive. Yeah. Bye sekuru. All right. Much love. Matona twazukuru twangu. Hawana wazukuru wangu my Kanisha nevazukuru twazukuru twangu shem. God bless you so much. God bless you so much. Ne support anditi. Mwari akuitire zvakanaka my Kanisha nekuuya. Ndangana papi. Okay. Tangata papi, tangata darika here apa. Okay. Asikoneko kule zve lula. Aiwa. Pane mbuya havapo. Princess. Umzimba yo. Kumhlungu. Isindebele sithini kodwa. Kodwa wena uprincess ngifuna ukuthi ungene la namhlanje ngiyakucela umzukulu wami. Yazi ukuthi uyasupporta iTV kakhulu nami ngifuna ukubona namhlanje. Angazi ukuthi uzofuna na ungena la. Sarampofu. Hanzi na Sarah Mpofu hanzi koze kuita ilula BP notes. But serious ere na wazukuru chimbondudzai ngataura nema comments
Nox Shava, thank you very much. Ichokwadi, true or false? Izvanyorwa panapa, true or false? True or false? Eh? You can say that again. You can say that again. Chero munakaita positive. Unotora madarika BP aniti positive mazuva anoka. Zvekuva positive usatombovhunduke muzukuru nyange ukanzi wabatwa positive. Aniti usatombozvivhunduke nowadays. Aniti right, ndaisa link iripo dzingai mukwevo. Thank you very much. Thank you so much. Hanzi onai aiwa tinoona Jesu muzukuru. Aiwa tinoona Jesu shingi inzwai nini tinoona Jesu muridzi weupenyu. Hanzi mukaita chete. Iwe musi wandichaita ndikanzi musi wanhasi ndiri kuiita ka. I don't want to lie to you wazukuru. Musi wandinoita ka mese muchatozviziva. Sekuru vanhu ndingagoite musingazvizive sevaridzi vasekuru. Hanzi Zimhoti ndotoida Zimhoti gossip muzukuru wangu namba idzo. Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much for your support. Hanzi na aita ayatiboka. I love you muzukuru wangu. Ayatiboka, I love you so much. I love you so much. Ndaverenga comment yako kama comments ako ndiri kumaona. Unotaura mashoko. Chimbonoverengai macomments azukuru. Aniti nekunyorawo kumacomments. Hanzi sekuru taurai nyaya yenyu marwara nekuda lulalo orochi. Chingo ndichangosvika. Aiwa lulalula kutozvibata chaiko. Kwete sekuru havakwanisa kujumana nadzo lulalula. Aiwa. Lulalula, I'm one person wekuti ndakambokudzai about 2 years ago. 2 years ago. Pandakadivorce aka, pandakaenda through divorce. I just told myself kuti it's not worth it. Zvongoti nekuti ndadivorce aka ndichifambe ndichingoti chero wandasangana naye mukadzi. Asiri izvo zvandaita ndichiri nemudzimai. So why should I start kudaro nhasi? And I know very well kuti ukasangana nemunhu muchapanana mapromises, munyeperana, murara. Neprocess yandakapinda naye heartbreak, I wouldn't want that same process kuti ipinde na someone. Handidi kuti mwana wewe wa munhu azotanga kufunga kuti angu akandiudza zvakati. Zvaakandiudza zvakati apa akuita so ndozokonzeresa heartbreak kune mwana wewe munhu. No, handidi kudaro. Handidi kudaro. Pakaipa. Precious, thank you very much for coming through. Thank you so much. Shmera. Shmera dai wambouya muzukuru wangu. Shmera murungu uyu dai ambouya muzukuru wangu. Murungu makambomuonere muzukuru wangu murungu. Dai wambouya mustudio vanhu vambosangana nemuzukuru wangu. Kana kune munhu anosupporta Saint TV ka. Kana kune munhu anosupporta from day one ka. Shmera, this person anosupporta zvisingaite. God bless you so much. God bless you so much. Queen Nubian Queen muzukuru wangu anondichallenge mlive. Right, hanzi miri iri kungoita ichingozunguzika vazukuru ndochokwadi. Mangwana kamukazonzwa sekuru hakusisina musanyanyobatikana. It's a life to be celebrated. But chandachida manje ka
Chandachida kuti nditaure ka tine inonzi Saint TV Foundation. Chero kuchizonzi sekuru vainda kagati foundation ka. Chero ikaita vanhu 2 vanoita kurapa mafudzi avo ka. I'll be so happy. I'll be so happy because hakuna chinhu chinondirwadza sekuona vana vanotambura wazukuru. Manzwa. Let me more sokozi rudi mzukuru wangu. Let me more. Prise mwana wanzazi. Varaizogwa vava. Okay, ndekumashure. Tinache mpa. Okay, let me try. I just want to read my comments. Andili. Prish, thank you. Erita James, thank you so much for coming through. Thank you so much, Craig Marshall. Let's go and subscribe to Craig Marshall. Mzukuru wa sekuru yaniti. Kuchannel kwake. Handiti. Benjamin Talent, thank you very much for coming through. Beauty. Amen. I receive. Thank you very much. Thank you so much. Maona Nubian Queen, and she doesn't lie. And Nubian Queen, still. And the uncle, your photo is printed inside my chest already. Thank you very much. Thank you so much. Sorry, I go great. Sorry. Kirega uchema tiripo. Na just tunoramba tiripo. Rayton. Thank you very much. Lynette Masia. Varaizo. Thank you so much. Mozot ma comments enyuka ari kumeuta moyo wangu. Your comments like seriously vazukuru ari kubata pamoyo pangu. May the good Lord bless you so much. Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. Nditane maisimba vauye pano. Maisimba. Hello sekuru. Zviri sei muzukuru wangu? Mushe ndati ndimbopinda nezita revana ka vanhu vakazongoti pamwe musikana. Ati beta kubvaiza vanhu. Ndisu emasekuru. Zviri kudidi? Mushe manzweiko sekuru, musativhundutse mani. Aiwa, handisi kukuvhundutsai. Handimbokuvhundutsei. Moiziva sekuru kuti havadaro. Kungotaurira mamwana. Zvakanakira mavideos ka. They will be there even next year, next 2 years. Munozodzoka pavideo rinoi. Venza kuti muchadzoka. Taurai henyu aiwa sekuru, tokuitai get well soon sekuru. Ndinogamuchira. But wewe unotishamisa muzukuru wangu. Support yaunopa paSaint TV ka. Mwari akuitire zvakanaka. Like for real. Iwe nemhuri yako ka Mwari wamasimba ose akuropafadza. Ndinototiza makangoona ka notification kunyangwe ndiri kumushando. Ndotiza ndoenda pakona ndokuonai. Tozodzima foni ndodzokera pabasa. Mwari wamasimba ose chokwadi support iyoyo ka ndo zvimwe zvandozoti ndikafunga ka kuti nyango ndikanzwa kudzimbikana ka ndikafunga kuti no swema muzukuru wangu. Nhasi hatinombotaura tese, ndinobva ndatoti rega titaure through video. Pane connection yatinotoitepo paya. Aiwa magona sekuru, aiwa atokushuwirai zvakanaka sekuru, munopora, miri inomborwadza apo neapo. Asi munopora chete nezvo. Chokwadi. Even Nubian Queen, ndatombovabvunza mucomment section ndakati handisi kuona big sister yangu apa. Nubian Queen. Yes. She's one person who is very strong. Asi handina kutoziva kuti Nubian Queen havasutokwanisa kana kumira. Aiwa, ndinowanamatira zvakuti vapore nekukurumbidza.
chokwadi haanopura chef vakaenda nepakawanda saka handoiziva kuti vanopura. Aiwa ndizvozvo ruoko rwaMwari runongobata pese kunyange takadini ruoko rwaMwari runogara ruripo vanopora mhai mhai. Amen, amen. Aiwa ndinova ndavaona hangu nandichimboita zvanga ndichiita ndichinzwa vhidhiyo yenyu saka paezvezangoti arege ndipinde nditi kuna sekuru naNubian Queen get well soon. Aiwa tinopora naJesu. Aiwa munopora Satana haana simba sekuru. Anoriwanepi zvake pavanhu vanogara vachifara kudai. Aiwa pakana simba kana kahwana angatongouya hake but simba chairo haana. Alright, ndochokwadi chaicho. Alright sekuru maita basa. Thank you very much nesupport yese mazuva ese. God bless you. Aiwa tokudai sekuru, much love. Much love. Yeah. Right. Bye bye. All right, bye bye. Hey, ndasingafara zingaite vazukuru, ndafara zingaite. She is one person wekuti swemanga, she is one person ano comment each and every video. One person ano comment each and every single video. Thank you very much. I think regai tichigumire pano azukuru, aneti regai tichigumire pano. Ndone ndine moyo wangu chinenge chirwadza kana ndisingade kuti tivhare tisina kuona macomments evamwe. Aneti effort yamune maisa, so ndiringomaisa very fast macomments ndichiverenga. Yes, Faraizo, that's very true. Kune vaye vanozuraya nekuda kwerudo, it's not worth it. Sazuraye iwe, unosveta mumba kwenyu. Anditi, yokai kutya uripo, yokai wangwamborova iwewe. Wangwamborova, but I'm so happy ndakakuona wakadzoka. Thank you very much. Anditi, okay. Thank you very much. Thank you so much. All right. Alright, zvandaita vazukuru ka. Ndaisa phone number. You are free kuya kuzotaura nasekuru kuinbox anditi. You are free. Hanzi drink eliminate some acids kule. All right. So no uruti ndombomira umwa drinki. Sanel and Love, thank you very much. Thank you so much. Without you mzukuru kosekuru ndirichiwo zvangu. I'm nothing without you pano pa Saint TV. All right. Thank you very much. Sorry zvako mzukuru. Kudzai. Julian, nyakudya, thank you very much. Hanzi naele malolonga. Kule. Choninjani. What happened to you? Are you okay? Tell us, please. Sekuru not feeling well. Akaipa mzukuru, but it's very mu DNA. It's within our DNA. We will always smile. To death, tinechingosekerera. Smile eduga. Ikwanise kubviswa anything. Can you please close? Please. Can you close? Okay, thank you. It's very within our DNA. We are always happy. We are a family of love. We're people of joy. Love, peace, and happiness. Love, peace, and joy. And this is us. Thank you very much. And Namejuri. And Maku, I know this. Continue to cheat a script. The Gento could say,
pandori nemukomana anenge akagara pakombiyuta ndianenge achitongondinyorera makuhwa ndingasaputika musoro shuwa nemakuhwa. Hai ndiyabonga. Thank you very much for your love. Thank you very much. Ellen, thank you so much. God bless you. Rejoice, thank you so much. Hanzi spirit ailula saka lula ndo iri kunziitiwe ka. Anje lula inondidhurira pandichazowana musikana wekudanana naye, patichazodanana, patichazonobvisirana tozoti lula. Hey, lula yachona ka pamwe pachona ichawanikwa kure che. Hanzi na swem hanzi tusekuru pamwe kuraramuka kunyanya kufunga musina wekushare naye. Kutodaro maybe, but maybe I'm not getting enough time to rest because you know I always sleep for less than 6 hours every day, and rare for more than 6 hours. As we take sometimes rama 4 hours, 3 hours like that. I don't know. No matter how hard I try kuti ndirare chaizvo. Hanzi makufitwa kusafarira lula. Makafitwa kusafarira lula. Lufundo. Ana memory kemunjani. Yapila unjani umzukulu wangu. Thank you very much. Ndakafitwa nekusada lula. Vangani vanodare. Ayasiwo shanti zviri kudidi. Ari babu. Ari babu. Hapana patonakirwa zvangu. Ndotoswera nchiseka saizvozvi. Ngativerenge makomenzi ekupedzisira. Waswera sei? Yes. Yes, okay. Thank you very much, Kikok. Thank you. Aiwa, ndataura wazukuru. So phone number dzasekuru. All those who want to be in touch, phone number ngatidzise apa. Ngatiise phone number apande. Ora ndadonedza phone number pazasi apo wazukuru. Thank you very much. Thank you so much for your unwavering support. May the good Lord bless you. Kuneweso achatenga drink. Aiwa Mwari akuite zvakanaka. Ndichazotaura mazita enyu. Musazotsamwa kana ndazouya ndichitaura mazita enyu. Anditi God bless you so much. Kwamuri kwese muitire zvakanaka. Favor, let the favor of God ngaikudzingirei yokubata yokuovertakai. Anditi imi nevana venyu muchengetedzwe naMwari pamanheru anhasi. Tichiti kwamuri much love.